Social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya yandasangana nayo, vazukuru, isingafadze kubepa reH Metro, handiti? Ehe, yandoda ndinge ndiri ndinokuzivisai zvaitikawo kune dzimwe nzvimbo. So chiteerera, kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, mukana tichiri nawo, vazukuru. Aiwa, magona achiri akazarurwa. Subscribe, turn on your notification bell kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified. Also, let's go and follow nekulike our Facebook page rakanzi Saint TV, nekunofollowa our Instagram account yakanzi Saint TV Official, handiti? Ehe, so ndichitoti maswera sei, mamuka sei, manheru kwese kwamuri, vazukuru vasekuru Saint, handiti? Ehe, so kuWarren Park kune muchinda anga achida kubata mwana, akasvikirwawo nevanhu, ndo vatozomisa achida kubata mwana chibharo, mwana ane 8 years, handiti? Chinova chinhu chinorwadzwa, zukuru, kuti nekuwanda kwakaita madzimai ari kutoshuvawo kutodai ndava nemunhu wangu, pachiri nemunhu achiri nepfungwa dzekuda kuita ubhinya. Zvinhu zvinorwadza izvo, vazukuru. Kusafunga kwachona kunotoshungurudza, handiti? Ehe, so atozomiswa nevanhu, amiswa nevanhu, mapurisa atozouya akamutora, but vanhu vatombombawo chi people's justice mbichana. So amene, vazukuru, kuti munofungewo nevanhu vakadai vangapiwe mutongo wakaita sei? Vanhu vachiri kuva nepfungwa dzekubata chibharo vana, tingati zviri normal here, kana kuti vanhu vanenge vachida kutoita zvemushonga zvavo? Ngataura nomacomments kuti munofungewo nenyaya dzakadai. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvino, tobva ndati chi much love.